mune nyoka zhinji dzinodzirovambira ndomandakararama ndiri. Maizvigona sei ndirovambira isi nyoka yekutamba nayo? Handina chandinotya kunyange neshumba mbada. Hapana kana chinondirwisa. Kana ndisiri kukanganisa munoreva kuti imimi ndimi makabata makii epasi rose kuti zvinhu zvigone kunakira muno wese. Hazvina chiwandi. 1994 ndichitumwa nezwi kuenda kunonunura ropa revatema ndiri grade 3. Mvura ndakasunga ndaifamba ndichiita miteuro iko kuchinaya. Ndakanobuda ndine 12 A's asi ndagumira grade 5. Hapasisina zvimwe zvokutsvaga kana kuzonotaura pamaredhiyo kuti tiri kutsvaga zvakaza dzaona dzaona kuti ini ndakamizikidza kuti asinganzwe baba ngaasangane nezvaasangana nazvo. Vakasvika kundirobha 1 kg 510 yegold pamwe chete nemari yaita 310,000 US. Tine nhau ye15 billion. Ndofunga ndisikuziva kuti muri makamonzwa nezvai here 15 billion inini. Ndindinayo 15 billion. Ndindinayo nemadiamonds ose akasharwa pareserve bank. Ndindinawo ndakatsuna ndakangogadzira kuti zvese zvakavakwa mu Mwarare muya hamuna chinhu. Zvese zvanga zvichinetsa mboni dzakavhara ndibvise makore ari mumaziso emapofu ose ari pajairos diri nevose vari mumigwagwa vari kutsvaka rubatsiro vasina vanovapa zvakakwanira zvezuva nezuva asi vari kuwana chokudya kana kushaya. Kusangana kwatiri kuita zvakare mhuri yeZimbabwe tiri pano pachibanda media nhasi. Aiwa taita rombo rakanaka, tasangana namadzibaba. Madzibaba makadii? Nani baba makadii mama? Aiwa tinofara zvino. Chekutanga vanhu vada kuziva kuti munonzi madzibaba ani? Ndinonzi madzibaba Nyasha Dzashe. Zita rekutanga rekuzvarwa ndinonzi Ambrose. Nyasha Dzashe zita rerwendo. Ndore mweya. Alright, handeni mberi. Kumusha kuri kwagutu kwamupanda wano. Okay. Kwamambo Nyamandi. Tinotenda kuva nemi sikuru. Alright. Madzibaba, chaita kuti tikutsvage madzibaba inhau ye kuti takanzwa nzima kagara mugomo makore angadarike matatu. Toda kuti mukonfirme kuti ichokwadi here ichocho. Ichokwadi. Aiwa ndinotenda ruzhinji rwose rwenyika navose vari kunamata vari kumasangano anodedzwa nemazita akasiyana asi tichitenda kuna Mwari mumwe chete. Inguva yakanaka kupanana ruzivo rwebhaibheri shoko ramwari pamwe chete neurapi hwesimba rababa. Unoti nunura isu tose tiri kutambudzika zvechokwadi. Makore avapo tasiyana nemhuri. Akazova makore akaderekedzana anokwana kuita 3 years. Asi kubva kumusha chaiwo ndakabva mu2011. Saka ndinofara kudzoka ndiri mupenyu nezvatakasangana nazvo zvisingagoni kutsanangurika kwenguva imwe chete asi munguva yedekara. Right. Chii chakanatsoitika kunzi munzi mimi maakubva pamba maakuenda mugomo nhatsotitsanangurira zvakafamba sei? Aiwa uye zvakare maive mugomo ripi? Mumakomo gomo rekutanga igomo rekumazoe. Tinoti nderechipiri rekutanga nderekwagutu kumasvingo rinonzi Svikire. Mandakagara for 5 months pasina izo kuti ndiri kupi. Ndiri munhu aifudza mombe kune umwe village yandaigara. Asi ndiri munhu asina akazivisa nenhau yematumirwa andakaitwa nezwi panguva yandakandonamata ndiri mugomo. Nenguva yekunosungwa ndiri mugomo iroro rinonzi Svikire. Kusungwa makasungwa nei? Nemapurisa here chinatsotsanangura? Tingati kubatwa kumiswa uri mukati megomo wabva paminamato. Izwi rinodurura mazwi ekufamba kwako kuti aiwa chimira kwemazuva akati ndine nhau yandati urambe uchiperetera murenjere ndozokutuma mune rimwe gomo. Saka ndiwo matangiro akaita nyaya ndiri mukati megomo reSvikire kumasvingo kwagutu kwamupandawana mune tsoka mbiri
zevanhu zemunhu nehari mbiri dzirimo mugomo iroro resvikire mune nyoka zhinji dzinodzirovambira ndoma ndakararama ndiri ndirovambira isi nyoka yekutamba nayo ndina chandinotya kunyange neshumba mbada hapana kana chinondirwisa hapana kana chikara wani chakamboda kukuzama ikukubata ibata aiwa hakuna iwo mwari pachako wakati iyo nyika ndeyako nemhuka dzacho dzese uchararama nadzo kusvika wadzoka kune vana vako saka ndinotenda nerwendo nekufamba kwemiteuro ndichienda mugomo rekumazoo handina kutanga kunosvika mugomo remazoo ndakatanga kusvika mugomo relax mine kunova ndokune mhembwe ine makumbo matatu enyika matatu hongu kuti 1 2 3 hongu munorevesa madzibaba hongu baba iripo ina nasi historiko iriko baba saka chiratidzo chekuti nawi ichienda kuvana takaisa chimisikidzo chemota yangu yerudzi weNissan iripo pickup to tan truck yakasara semuseum yekurangarira nzvimbo iyi ne mugove uri mugomo iroro wakataka piwani na mari kuti nyika yose kuvakuru nevadiki vatungamiri venyika vachiziva kuti nyika ino inorarama sei uye ine chipi chatakabata chatinofanwa kurarama nacho nekusingaperi tisiri mukutaurirana bedzi saka mugomo imomo mune nhau yezvicherwa ndobva gomo padhuze negomo remasenda inonzi Shamva God Mine masenda pashamva hongu tiri papurazi rekwa Pasco pana baba vandakataura navo nemhuri yavo kwa Kanengoni vakavanzwa kutaura pamwe chete nekunditambira ndiri pamusha pavo vakandichengeta nanhasi kunyange ndikaenda izvezvi ndinosvika ndichingotambirwa nemufaro ndinotenda saka ndiri munzvimbo iyoyo ndakaramba ndichisumudzira miteuro sababa naamai vane rudo amai vakaremara zvavo asi ndinofara nerudo rwavakandipa ndiri munzvimbo iyoyo kuti ndizodzidza mabasa emweya kuti ndisvike pandiri nhasi ndichizoenda kugomo remhondoro kunova ndokuchegutu tichangopinda muchegutu tinotena roundabout yengezi tichangopinda muchegutu tichibva nekupi tichibva neHarare alright before chegutu pane roundabout totena toenda kumhondoro ngezi ndakanotaura nevakuru nemasadunhu nemadzimambo ari ikoko kuti ndipinde mumakomo ndikatenderwa basa rakabatwa ndichisumudzira ndichienda kwamambo Njelele ndaenda kwamambo Gwasela ndaenda kwamambo Samanja ndichibva ipapo ndakaenda kwamambo Chireya kwese kumaingotambirwa nemufaro ndinotenda zvikuru handina pandiri kukakama kunosvika kana nanhasi ndichisvika pamambo Nembudziya ibasa randakaita ndichinosangana nevanzi vomweya vemudunhu reGokwe North aiwa kwakanamatwa tikaenda munzvimbo dzose dzakanga dzakatarirwa uye dziine chipupuro kune vanonzwa mweya pane pandaunatsonzwisisa madzibaba muri mugomo umu maimborarama sei maidyei kurarama kwangu hapana chati chasiyana asi nhasi uno ndinofara kuti ndashanduka bedzi pakupfeka hapana chandanga ndichidya kunze wakazvigonyeka madzibaba ungorarama 3 years usina chauri kudya nhau iripo gore ne6 months ndo randakaita nguva yekusasangana neruzhinji ndiri mugomo rekwanehanda kudomboshava gore iroro hazve chokwadi handina wandakaona chandairarama nacho itsombori tsombori muti wandinonzwisisa kuti kana ukaudya unorarama usina kana nzara kana kuti usina kana rimwe dambudziko mune chokwadi madzibaba ndinotenda tsombori shuwa shuwa nguva ese iripo ndiwo unonzi munyera saka muti watakararama nawo kwenguva refu tichiona paifurira mhembwe ndiri munzvimbo yegokwe inonzi kwanembudziya uko kwagumunyu mainangwa ndinatsokuziva oright kumapeto takuenda hurungwe saka nhau yekupedzisira yegomo randazonobata mhinduro yenyika yose pasi rose igomo riri panzvimbo yebhoyera kwanyashanu mhinduro yei madzibaba yekugara kwakanaka muzimbabwe munomu nepasi rose pasi nepasi rose hongu saka mhinduro ndichinoverenga mugomo iroro ndine
chimisikidzo chandakanzi nemisikidze chekureva kuti tsoka dzako dzire dzipupurwe mukati megomo rino saka ndakasiya badza randakapa sabhuku vanonzi sabhuku manana vari muyeranyati rokwa makoni ndikavapa badza rine kakutsemuka randaka ndakasunga agriculture imi makamwe mari wana kuvibadza iroro ndakabva naro mukati meguta reHarare ndichinoritenga saka kuritenga kwamakaita ikoko rakabva ratozodzwa ruchina sotsanangurai madzibaba daunazonzwisa because munenge mauya nenhau yakanaka yekuti pasi rose rigare zvakanaka ndinotenda badza iri mukuperetera kwandakaita ndichinonamata ndiri kumbare paground paya ndopandakanzi chinda unotenga badza pane munzi wemwe yakauya tipa basa rawakanosunga kuti zvichi zvichinyatso kuchinzwika nevana vose nepasi rose nevakuru navadiki vevatungamiri venyika tenga badza uchadzidziswa nauye yebadza zvaruda kuti rizoitwa zvechokwadi badza nakaritenga ndikaenda munzvimbo yeboera nzvimbo yeboera ndaingofamba ndirimo asi nzvimbo yandakasvitswa ndekunonzi kuB ndokwandakanosvika ndobva ndanosiya hembe dzangu ndichinokwira mugomo ndichisvika mugomo imomo ndakasiswa nhau yekusunga agriculture yenyika inoyi iri kuvarungu iri mumaoko evarungu tichisaramba tiri pakumbunyikidzwa nezvisiri izvo zvakanyorwa naivo mwari pakutuma kwavakaita kubvira pakutanga ana baba Paulos ana Emmanuel nana baba Josepha yange iri nzira yekusunungurwa kweropa revatema asi pana akapatsanura zvisina kuenderana nezvaidiwa kuti zvide ndiana akapatsanura iye mungakwanisa kunatsopajekisa kamunhu wamwari izvi ndinotenda munhu nauye kutumwa vakatumwa vakawanda kusvika mutumbi uyu uzonozadzwa nemweya nekunzverwa kwemweya nekwemwoyo saka pazvakatangira nepatava nhasi yamhinduro bedzi yandava kusvitsa kuvana nekuti kwazvakabvira kurefu asi nhau yavapo ndeyekuti vana vachisunungurwa ndichienda kunosunungura pandakasunga sunungurai kanai madzibaba sunungurai sunungurai pasi regariki ndinotenda nhau yangu yandinochema munyika yezimbabwe kuvakuru venyika ino madzimambo ose andakasvika mumisha yavo tichinamata kunamatira nyika yedu mhinduro yekunonorwa kweropa revatema ndiyo yandauya nayo kuti ndisunungure kuti ndiende kumusha kwagutu kwamupandawana kunova ndokuna baba naamai ndiko kwandinonotanga basa rekuti chiratidzo chokutanga kuti nyika yasunungurwa uye yakachenurwa imvura zhinji ichadururuka kutsitsa tsoka dzangu kubva mukati menzvimbo yekwamutare ndicho chinoita kuti ndiende kumusha kana ndichibva pano kana ndichinobva munzvimbo yepenhalonga munova mune gomo redombo dema rine ra1914 na1918 pa4 years pane kuprotektwa kwenyika ino kwayakaitwa nedombo iroro vachibuda mazwi nauyo ndaitambidzwa pane bepa riripo asi harionekwi nemboni yemaziso edai rinoonekwa nani rinoonekwa sezvandiri izvezvi indine kuona kwandinoita asi iwewe uchindiona unondiona maonero akasiyana nezviri pakati peropa nenyama asi kutumwa kwose kwandakaita kanzi zvese zvizova pachena zvizofamba nenzira imwe chete kunyange nevana vangasangana nenyoka kana nezvipuka zvairwisa havazorwiswi kana ndichinge ndasunungura nyika ino nepasi rose zvipuka zvese zvive zvisingacharume vanhu saka munoreva here kumi madzibaba orit kana ndisiri kukanganisa munoreva kuti imimi ndimi makabata makii epasi rose kuti zvinhu zvigone kunakira munhu wese hazvina chiwandi nekuti ndezvangu nekuti hakuna chimwezve chingaitike munyika inoiyi chisina kudarika nepano ende ndisina kuchipa gwara kuti ngachichienda kuvanhu ko tiri panhau dzedenda ranetsa iri denda remukondombera zvinenge zvichimbofamba sei rakauya sei uye ringapedzwe sei sezvo mati mune kii dzese ndigoni kupedza dambudziko renyika nekuchema kwose kuri kuita vana nenzara
vana vangu vachitambura ndo muromo wangu wese jero kuna president basa vana vangu vakawana ndikavaona vakasangana nemutumbi vakakwazizana na baba ndoenda ndotora mwana mumwe chete wandichatora apa alright natsojekesa munoreva here vana venyu vamakazvara chaiure kana kuti vana pamweya vana vandakazvara nevana venyika ino kana takutaura vana venyika ino zvakureva ndichibva mumusha wandazvarwa kana pandinoonera vana vangu kana pandakapiwa pekuvakira pekugara ndikawana musha nekusangana nevana murufaro stadium ndomandotanga kutangira basa ndakashonga kushonga kwandakatumwa nababa ndina All right. Pane nhau yatakambunzwa zvakare zvichinzi imimi ndimi takaonawo pa social media video ramakaita zvichinzi imimi ndimi makaita kuti kuve nedenda iro reshura matongo ichokwadi here nekurambana kwevana vese nhau ndinayo yese hapana zvese zviri kuitika munyika ino kubva kuzvirwere kuduruka kwezvirwere zvematambudziko emudumbu aiwa chimisikidzo chiri pagomo resvikire tida kumbonatsotsanangura nezvedenda remukondombira iri ehe makari gadzira sei denda iri ndinotenda nemubvunzo wakanaka 1994 ndichitumwa nezwi kuenda kunonunura ropa revatema ndiri grade 3 ndiri kukwekwe kwamavheni kwandaipinda chekutanga chakava chiratidzo kwakava kubhodhi kunonge kuina ticha kune kunyorwa kwakaitwa ndiri muchikoro ndichidzidziswa naMadam Stole pamavheni ndinotenda nebasa guru rakaramba riri pakati peropa rangu rikandidzidzisa kuti ndizoenda pamuti wemutoa une akatumwa sekutumwa kwakaitwa mutumbi kuti enda pamutoa unonzi mutaranyika uchienda unosungirira shinda nema neshinda tsuku inoripira inodurura urwere panyika kana yadurura urwere kuchatumwa ngirozi Paulos ndiyo baba wa Paulo vechitenderano apostolic vekwamasha kutumwa kwavakaitwa vakanotumwa kwaakuno rushongo rwevana pasi rwenguo chena asi hazvina kunotevedzwa neruzhinji ndobva vatiza vazhinji ndobva vatanga kunoita zviri pamuti wemutoa ndobva zvabva ipapo nguva iyoyo ndakanodzidzisa kuti mugore ra2023 unenge wapedyo napedyo kuenda kunosunungura nhau yechirwere chakasungirirwa pamuti uyu saka iwe uchienda unosungirira chimisikidzo chemamwe matambudziko pasi sekurohwa kwawakaitwa zvechokwadi ndakawedzera handina kuziva kuti zvichati svitsapa kuti vana vachazonge vaakuchema vasina kana chokudya makamborohwa madzibaba aiwa chinonzi kurohwa ka munenge muchirevei natsotsanangwa chinonzi kurohwa pasi pezuva ndo chakarambwa panyama yangu nekuti vakarova nemashoko kwete nemutumbi wavo ndicho chete chinondirwisa kwete nenyama yavo nenyama yavo zvinoenda nenzira isiyo nekuti ivo mwari pachavo vakati izonoenda nerudo kuvana uchinovapa rujeko wopakasungwa nhau yenyika ino kuti yakasungirwa papi pawakaironda ukanopiwa saka nhau ndanoipiwa iri pamuti wemutoa pamuhacha tiri panzvimbo inonzi mukuro pakati perwizi runonzi mukuro namupako inzvimbo ipi kumasvingo kwagutu alright kwa gomo iri rakavigwa madzimambo ndiwo mune chisipiti chinoyera chine mvura yeblue hakuna anoziva pane mvura yeblue yenyika inoyi inodudza jira rere reblue rere kuti rakabva papi kuti nyika denga muzonzi mune blue nembiya yenyenyedzi inoita kuti durure chikomborero pasi ndobva ndaitaridza mudenga haina kutarisa pasi saka kureva kuti vana pari zvinezvi chikombore chiri kupupurwa panyama kwete pamweya asi nhau yekuti ndizvo zvichauya kumberi saka nhau yapo pakuti ndichisunungura vana pamwe chete nevakuru venyika nevadiki vose
Hena uwe ndakatambizwa kubva 1994 kuti ndizobata nevakuru nevana vose venyika iyi. Ndende. Touya andisikuziwa nauye mvura. Ha mvura takasunga baba. Mvura takasunga ndaifamba ndichiita miteuro iko kuchinaya. Saka muroreva kuti kunetsa kuri kuita mvura kwese kunaya ndimi makaisunga mvura. Ndiripo baba. Madzova mune chokwadiri. Chokwadi. Kuti chini mhaka iyi makasunga mvura. Ah, ndinotenda nemubvunzo wenyu. Mvura ndakaisunga ndichibva pamazoo. Right, sorry. Right, kumazowe ndiri pa JCB mine. Panova ndo pandakapiwa nauye kuti ndiyo homwe yegoridhe richararamisa vana vose nevakuru venyika nekugadzira mizinda yemadzimambo ose maestates ose achavakwa. Nenzvimbo dzine 68 makomo anoda kuti ashandwe nevana venyika. Saka nhau yekusunga kwaive kufa kweruzhinji kwanga kuchiitika mugore iri. Vana vachipararira pasi nekunaya kwechi kwemvura. Saka ndichinda unoisunga sekusunga kwandakaita nhau yaida kuitika pabhoera paindependence. Zvinhu zvichitanga kuburutsa pokutanga ndanga ndachinomisikidza minamata. Ndobva kazofa vanhu 6. Asi nhau yanga iri pa 60 chaku. Vanga vari kuma 68 vanhu vaingofanwa kungofa nguva imwe chete. Kana 91. Asi nhau iyoyo yakanodimburwa ichinodimburwa inodimburwa kusara kwasara 6. Saka tinotenda Mwari nemhinduro inofadza kuti hakuna umanda manda hwevanhu vakazoparara. Alright, alright. So muchaita kuti mvura iyi igone kunaya rini? Zvido zvevanhu sekutumwa kwandakaitwa nababa. Handigoni kuzvizadzisa zvevana vangu ndisingavaoni. Handidi kunyepa ipapo. Vana vangu, vana vangu ndinovada. Ende rudo rwangu kuvana vangu, jira ravainaro regreen ndo randiri kuda bedzi kuti ndisunungure nyika inoyi. Asi harigoni kupiwa nemwana wese wenyika. Ndine mwana ari kufanirwa kundipa jira iro kundidzosera kuti rive mumaoko mangu. Ndichisvika pagona wapotera ndo pane chiratidzo bedzi chekuti nyika yakasungwa neni. Ndaisunga ndine musunungurizve. Nauye iri pakusunungurwa kwemvura. Sekuchema kwevana ndinokunzwa. Chaakunochema kuvana vese veZimbabwe vakateerera. Kuti ndibatsirike senguva yandagara ndisina kana mwana mumwe chete wandiri kuziva paagere. Ndisangane navo pamwe chete nekusangana nevabereki. Ndiyo nhau yandiri kuchema kuvana veZimbabwe nevakuru venyika. Ndiko kuti ndisunungure zvisina mheremhere zvisina bopoto. Ndokudimburwa kweropa, ndokudimburwa kwepfuti dzese dzangati kana kuirani kana kupi kana kupi. Nhaiwa, ndinopedza nhau dzacho ndiri pagomo randakatumwa nababa kuti ndizoya ndinogadzirisa izvo. Chinonzi gona wapotera igomo hongu. Alright, riri nzvimbo ipi? Kumasvingo kwaGutu. Alright, kunowa ndiko zvakare kumusha kwako. Alright, alright. Kubuda kwamakaita imimi muchibva pamba muchienda kugomo, makasiya muri inani? Ndinotenda zvakana nemubvunzi wenyu. Muri yangu akaziva kuti ndiri kubuda chaipo muzukuru wangu ari ku White House. Kwakasara mwana mumwe chete anonzi Tadiwa Nashe. Saka ndiko ndiye ega anoziva kuti ndakabuda sangu ndangoti ndikubuda nichienda kubasa kumazoo. Hakuna kwacha akambozoziva kubva kusvika nhasi uno. Kunyange nemwana noyo wandiri munhu wandiri kutarisira kuti ndiye anaye. Vamwe vose vakazopararira handizivi nekwavari. Kusei musina kuudza mukadzi nevana? Nhau yandakaziviswa nguva yose. Ndiri munhu akabvira pakutambidzwa tsvimbo yenyika inoyi 1994. Ine zvayakatakura zvine basa guru rekuti handina wandinokwanisa kutaura naye zvakawanda zvakavanzika zvisinei nenguva ipi
iyoyo. Saka pamudzimai wangu ndine manzvera kwandaiita pahana yake kuti akasimba zvakaidi pahana yake ndimuzivise kuti kunyangwe nemari kunyangwe negoridhe ndinaro asi kuti azvibvume agutsikane anga asinawo chokwadi neni. Saka chokwadi chakatanga kurasika kubva mumba ndobva ndangovasiya nekusava nechokwadi neni. Nanhasi havana chavari kuziva kana kwakutotanga kuona nyama mutumbi kutotanga kuona kutoti ah munhu mupenyu asi nhauye vazhinji vari kuti ah nyasha anopenga kwete zvishoma ende kupenga kwake ndekuromba akaromba ini handina chandinacho ba ende chinonzi mushonga wacho unotaurwa nezvaoga handizivi kuti mushonga wacho chii asi chandinoziva ndechekuti chose chakasikwa nababa chine zvachinofanirwa kuita panyika kune chakayera kudarika zvimwe zvese saka nauye handisati ndaitaurawo kuti chandinacho chinoyera pasi rose chii chii chinopa masimba kuvatungamiriri venyika ino kuti vatungamiriri vachi vaine dzikamu ichocho ndo chakadzupurwa neni parwizi rwandakaenda handisati ndaratidza nyika ino yese nekuti vana vangu handisati ndavaziva pavari saka inhau yandinoramba ndichingorangarira kuti mwana nemudzimai havana chava havana tingati havana mhosva vana mune vangani vana vangu 12 nongo murait ko madzimai ndivese ndiwe mudzimai mwechetera madzimai madzimai 11 11 nongo akauya vachienda vachienda alright mese makaita navo vana here alright kose vaingoya vachienda because anhamba yacho inenge yakura yemadzimai apa musha weumambo musha weumambo vana 8 madzimai 11 saka nawe chiperetero chose ndizvo kunoshewa kwevana muumambo alright saka nauye umambo hwababa unoti zvaranai muwande semujecha regungwa sina uya ndakanopiwa yekuti vana vazokwana kuita 12 yange iri chimisikidzo chema chevamiririri vebasa randichange ndinaro mukusvika kwangu musha pamwe chete nekuva ruzhinji rwenyika alright saka mazodzokera kumhuri yenyu imimi madzokera kwairi kufunga kwenyu vachakutambira isei ndinotenda nekubvunza kwenyu kune vakatonditiza kare musure mwenguve ndatosvika pambaba vachinzi hachipoko chauya yandasvika kumaseve saka kutambirwa nemhuri yekwangu nehama dzangu dzose ana mbuya ana sekuru ana baba naana amai ine vana vangu vose vari mumaguta nenzvimbo dzakasiyana aiwa ndinoti nditambirei vana vangu ndiri mupenyu handina kana urwere kana chii chandinacho chiri kundinetsa asi chiri kundinetsa ndechekuti ndiri kure nemi pamwe chete nekure nepfuma yandakagoverwa namwari nemizinda yose inoda kuvakwa saka handina basa randiri kuita saka ndakutokumbira kuti ruzhinji rwenyika ruchinondisvitsa kumhuri yangu handipenge kusviba kwehembe chachi kuri kushaya chokuvachisa pamwe chete nemararamiro andaa ndichiita saka ndinozvitenda nekuti chatiri chidzidzo cheuto remhepo hawaigona kuzofamba wakachena iwe uchiri patraining ndo inonzi training yomweya kana uchiri kuperetera basa rababa unenge uchiri kutrainwa kuti uzova injiniya unenge uchitotanga soma nezvishoma kuti uzova geologist uzova nani tingatarisira kuti unotova nekudzidza kwaunoita kuva nemavamba saka kwakuri kudzidza munodzidza wakasviba wakachena asi rinhau yekuti vanhu vava vazofara mangwana alright ko kudzidza kwepanyama apa zvipasiwo makatosvikawo here kumalevels amwe akakwirira kwirirai ndinotenda zvakanaka ipapo handina kupa kurukura kubvira musi wekutanga pandakauya kuzoonekwa nevana baba vakazvipira vachiuya kwaodzi mugomo rekupaodzi aiwa nhau yekudzidza ini ndakagumira grade 5 pachikoro pamabhuku
ndabva kugokwe kunonzi kumachichiri ndokwandaka gumira kwandanga ndichipinda grade 2 saka grade 4 ne grade 3 ne grade 4 handina kupinda yanga iri nzira yekuti chikoro chacho musoro manje chachakawanda ndandikangotarisa bodi ndotova nemaanza ndotofila zvese saka science and technology pamwe geography zvese zvina hazvimwe zvese zvizhinji ndakanobuda ndine 12 A's asi ndagumira grade 5 12 A's ndikagumira grade 5 hongu makabuda ne 12 A's pa advanced level ordinary level or papacho advanced hongu a ndakanodzidza ndiri kuchikoro ku Glenora A ndiri pa spaceman ndichiita zvema chikoro chapinda ina night schools kuma 90 yanga 97 all right saka ibasa rakara ndakasumudzirwa nekusumudzirwa zivo nevandaibata nawo anova secretary director ku Delta Chal Delta Coca-Cola ku Bulawayo anonzi patients nyika dzino yakabuda ne 8 A's ari padeura hai indibuda ne 12 A's ndava saka inauya ndinofara nekusumudzira saka basa rechikoro ibasa rakandisvitsa kuti ndive geologist ndive engineer ndive ndingati ane basa rekuvaka dzimba dzepasi pemvura national housing kupaswa kwemakomo nekuvandudzwa kwemadhemu asingazonyure vanhu asingaparadze vanhu kuchinzi kune rufu kwanhingi nawiyo inauya ndakadzidziswa nebasa ramba pakubvira ndichikura kusvika ndazoziva kunyora asi nguva zhinji yekunyora ndasingatonyanyi kunyora ndaingonoanza ndobedzi chandinonzwisisa kusvika nhasi orit tine zvimwe zvatingaveita tatasiyera nau yandoda kusiya kwamuri ndinotenda zvikuru mubasa rose ramauya kuti munzwe nauye nyika ino tisei tiri kutambura nau hombe tingaita tichibaya nepadumbu nawo hombe ndeyekuti vana venyika ngative muchimwe chete tisanamata tiri mumazvake mazvake tinofanira kuita sei manje kana tichitaura mazvake mazvake chimisikidzo chemazita emasangano kubvira pakutanga tichibva kuchechi yemarange neromen ibasa rine nhau yakanopotswa mukati menyika inoi zvinzi muromen hamuna profesi hanzi iri kwamarange asi nhau yandinoda kukuzivisai nhasi hakuna sangano riri munyika ino risina profesi yakaburuka musangano rimwe nerimwe saka nhau yekunopfeka nguo chena kubva kumusoro kusvika pasi kureva kusunungurwa kwevana venyika ino kusunungurwa kwemukuru wenyika tinotenda baba mutungamiriri vakazodzwa vasina chavaiziva kuti vachave nehungwandangwanda hwevana neachazovasumudzirazve pabasa rose riri kushuvirwa nenyika kuti richizadziswa asi havasi kuziva kuti king aripi pamwe chete naqueen wenyika inoi nepasi rose aripi uye sei akazovanzwa ari munzvimbo ipi ari muguta reHarare kubva kumasvingo kwatakaita muteuro yekuti achitama muguta remasvingo kwagutu achiuya muHarare saka nhau yaqueen wenyika ino kuti zvinhu zvichitwasanuka ruvako rwenyika ruchionekwa muchechetero weraramo uonekwe kubva kuvatungamiriri venyika nemagenerali vose nevatevedzere nevari kusvika neari pasi nevari kunharaunda dzose dzemadzimambo vanokudza mbiri yashe nyasha dzamatiri nekusingaperi kubva mukuronga kwose kwatiri kuita nevana vesangano renyika rechitenderano chitsva kuti tichisangana murufaro stadium ndomandichatangira basa tichinoratidza kuti nyika ino
ine zvinoyera eh takuenda mudenga kune kwangu tambira mudenga takapfeka kushonga kwandichange ndire ndopa uno dza pane mhinduro yekunzi eya mashao eh nyasha dzashe chikomichi komanda mwaka upiwo pazvishaitika Soko ya kwanda ita maba andicha tovari wakugara mkati mesango Azina uye masikiro kumba Kana kutindino wana mwuri Ndiri pandino tangira kutindiwa ne mwuri yangu Andina chokubata Andina chokupeka kweze kwe Zataka piwa ne mwuri kwa mtaza Kwa mambo mtaza Ndino tenda zukuru neru wakuru wawo Asikungo vaipapa Apana chime chirikuze kwecha ndakapfeka saka idambudziko kuti ndigone kunosununu ndisunungure nyika ini pachangu chekudya chokupfeka chacho siri zvinhu zviri kurema mukati meupenyu wangu alright ndakapatsanwa kuti uchasvika usina chawinacho uchasvika vazhinji vanga kukutorera pane chimwe chikamu asi ndinotenda nekunditambira kwavaita ana mukomati pamwe chene Sonata TV nemini asi mauya Aiwa tinotenda kuratidza kuti kumberi tichasangana nevamwe ndichivaratidza zvizhinji zvebasa renyika ino zviri pa ropa nenyama kuti tichigadziridzwa nyika yedu tichirarama zvakakwana madzibaba ndote pane imwe nhavanda kunzwisisa zvakare inini samadzibaba mune sangano here revatendi ramunodai kutungamira ndinotenda nemugwenzi wenyu wakanaka Vana ndino kukwazisa imose vana veZimbabwe kuti muzive nawo yesangano guru renyika ino nepasi rose dzichitenderano chitsva chevapostori kubatanidza masangano ose is a international headquarters yedu kumasvingo kwagutu kwamupanda wana pagomo rematuku patichaparadza gomo iroro tichionesa vana venyika zviri pasi pegomo iroro kuti sei pakazova nechivako chesangano no measurement yekutanga yechipiri toenda kumash central kucommand center padhuze negomo rinonzi shamba gold mine kwabushu kwamambo bushu kune muzinda mukuruze asi tichavakira tiri pane handa base pagomo rinonzi nehanda kuimba ya Robert Mugabe uko ya baba Robert uko ipapo pachikoro pamai tichikwidza kuenda pamusoro pedemu iro rigome ndicharatidza zviratidzo zviri mumaoko ekuvaka nyika ino ari maestates nenzira dzepasi kurarama nekurarama tichienda nekumusoro vamwe vachiraramira pasi vamwe vachiraramira kumusoro saka ndedzimwe dzenzvimbo dzatichavaka pamwe chete mublawayo chati mugogwe tichava nechechombe muvic falls tichava nebed bridge mumasvingo saka ibasa richaitwa nekuda kwenguva kana ndichinge ndasangana nemhuri uye ndanechekufambisa nepekugara then chimwe chinhu zvakare chandingade kunzwisisa kana meno kana ndisina kunatsokubata zvakanaka ndanzwa muchiratidza kuti mimi mune kutumwa kwamakaitwa kune zodzo mune simba riri mamuri ndotenda tine vamwe vanhu vanorarama nehurema munzvimbo dzakasiyana siyana vakauya kwamuri vanokwanisa here kubatsirwa kana kubviswa mumatambudziko avo ndinotenda zvikuru vana veZimbabwe inguva yakanaka tichitora mazumu nzeve dzenyu ichokwadi kuti basa ramwari simba ramwari rinopedza zvose zvisingabvi panyama murandarume akatarisana nemi asi simba rababa rakashonga kubva nyama ichiri ropa nazvino inotunura matambudziko evakaremara vakapofumara vanorwara nematambudziko ose zvose zviri kunetsa nhasi musunungure ndauya kuti ndikubatsirei hama vadikanwa muchirarama musina marwadzo zvese zvanga zvichinetsa mboni dzakavhara
dibvise makore ari mumaziso emapofu ose ari pajairozidiri nevose vari mumigwagwa vari kutsvaka rubatsiro vasina vanovapa zvakakwanira zvezuva nezuva asi vari kuwana chokudya kana kushaya asi ndikagadzirisa nhau yekutuma kana kaitwa nababa ndiri panzvimbo ine dekaro aya ndiko kuenda kwayo nyika nemufaro wevana zvekutoti kana just after this interview takangofamba takaona munhu anenge ane hurema hwanawo anokwanisa kubva atosunungurwa ipapo ipapo akasangana nemi baba basa ramwari harina mashiripiti kana zviratidzo zvakadaro asi nhau yevana vose vari kuchema ndiri panzvimbo yandakapiwa nababa kuti ndizoshanda ndichiita basa rekuti zvirema namapofu urwere hwose ndichatangira parufaro ari kuchema matambudziko ose avari kuchema aiwa uyai fonai munosununguka kuti mubatsirwe parufaro stadium kana kuti rufaro stadium orit paarare apo pakati nepakati peguta renyika ndopati kutanga unotsudzurira nhau kutambirwa kwangu nevana nekubatsirwa pamwe chete nemaflyers anoenda kure nekure zvichingoenda zvakadaro kuti tichivapa diti rekuti panenge paine muripo here unenge uchifanirwa kubviswa kuti munhu akwanise kusunungurwa ndinotenda baba nokubvunza kwakanaka sununguka vana vezimbabwe kuuya kubatsirwa zviri pachena zvisina muripo zvinoda iwe bedzi nemhuri yako kuuya kuzosunungurwa nekupiwa gwara reraramo nemabasa pamwe chete nekutsigiswa dzimba dzevanasikana nevanakomana tine mamwe matambudziko anouya kuzotsanangurwa kana wasvika padare awauya nawo achinopamidzirwa saka nhau iri pakuuyai makasununguka hapana muripo Alright, aiwa zvinokudzwa tinotenda ipapo then imwe nhau zvakare sezvo imi muri kuratidza kuti murumunhu wamwari anokwanisa kuziva zvakaitika kana kuti zvichaitika tine nhau ye15 billion ndofunga ndisi kuziva kuti makambonzwa nezvayo here 15 billion inini ndindinayo 15 billion ndindinayo nemadiamonds ose akashakwa pareserve bank ndindinawo handakatsuna ndakangogadzira kuti zvese zvakavakwa munhu mwari ari muya hamuna chinhu hamuna chinhu bazi baba mazotisekesa tisikadi murorevesere zvamukutaura hamuna chinhu 15 billion ndim 15 billion ndinayo kutambirwa nevana nokuendeswa kune vana vangu ndochengetedzwa neruchengetedzo rwemauto emuchadenga pamwe chete neground force chokwadi minduro yebasa repfuma iyi zvayakashayikirwa nechandakaitorera aiwa ndokuratidzai muri yezimbabwe tavabata vanhu vakaba 15 billion madzibaba vatinawo panapa ndofunga mangonzwawo vachizvipupurira ega chokwadi saka chidzosai kanyi mari yedu yenyika madzibaba handidzore mari yika vana venyika vasati vaziva mwana anonzi Jakarta Austin Jakarta ane zvaakaita panyama yangu pamwe chete nevakomana vaviri vane zvavakaita panyama yangu zvisingadiwe nedzinza rekwangu handigoni ku ndaifanirwa kungoipa pachena ndisina kunge ndakasunga mvura kana kusunga chiraramo chevazhinji asi pandakapinda musango randakatumwa kundiche ndanoita miteuro ye 40 days 40 night ipapo ndobva ndakasangana nemukomana anzi Austin Jakarta ndiyokupi ndiani ari muharare ndiani wenyu Austin Jakarta ndakashanda naye vakasvika kundirobha 1 kg 510 yegold pamwe chete nemari yaita 310,000 US ndichibva kunotengesa
Andina chandaka zoona kunze kwehurema ndobva ndazoenda pa Concession Hospital nekaranda. Saka nawiri papo nekutumwa vana vaita vana baba wezi. Aiwa hauna chauchaburitsa kunyangwe nemvura chitosunga. Ndakabva ndatotanga kuita basa racho ndiri pa pambeda. Saka andina chandingakwanisa kuita kuti 15 billion ivepa ndigokuratidza ungwanda ngwanda wegoridhe renyika inei kuti riri papi. Rakashaikwa rese renzi rakashaikwa rakashaikwa nani ndiye nakaria saka munoti goridhe rese ndimunaro aa mazuva atisita mafarizi ndisati ndatora 15 billion ndinoda maskaveta 5 ndoda mahoma matipa ndoda 10 naiya ndoda majeologist alombirapo ndovati levaprovita kuti chindikudzai kuti hapane chiyapo asi nhau haisisiri yekutenderera ndeyekuti ndakuda rokubatsira vana venyika ndine zvinhu zvekushandisa nditore unaku hwenyika ino ndipe mugove wevana vababa vangu vararame upenyu hwakafanana nekuti nhau yekuburitsa pairi hakunditorere kana 5 seconds hakunditorere kana hour asi nhau ndiyekuti panyama yakagara izvi ikambunyikizwa zvizhinji zvinotowedzerwa kusungwa futi nekuti basa racho ndipo pamuzinda. Saka nhau ye 15 billion iripo vana vezimbabwe ndinayo asi kwandakaisiya kwacho ndipo parefu faa kuda kuti ndidzokere mune vamwe toita nhau yeparufaro ndichiri parufaro ipapo vachengetedzi venyika vochindiperekedza kuenda pandinoenda basa rababa richiitwa. Alright. Ameno mashoko amungade kupa pasi rose ndeyekuti kudii? Ndinotenda zvikuru. Aiwa ndinofara nokuya kwenyu mukoma. Ndinofara kuya kwaita mukoma ti kuvapo panguva ino. Inguva yakanaka zvikuru munyika ino neyeZimbabwe nepasi rose kuti tichiziva kuti queen wenyika ino naking wenyika ino iyi anoita kuti nyika ino irarame upenyu hwakaenzana. Hapasisina zvimwe zvokutsvaga kana kuzonotaura pamaredhiyo kuti tiri kutsvaga zvakaza tsaona tsaona kuti ini ndakamizikidza kuti asinganzwe baba ngaasangane nezvaasangana nazvo. Saka nhau yetsaona itsaona yakauya iri pa ngotsuku. Saka chimizikidzo chedare hachisi mumaoko endaingopa chete nhau endai munoita basa. Saka vana vose pasi rose ndinokutendai nekunamata kwakanaka, ndinokutendai nekubatana kwose kwatakaita. Ndauya kuti tiparadze hondo, tiparadze mhirishonga mukati memisha. Ndauya kuti tiparadze kufamba kwevanasikana kunonyadzisa kuvakuru vedu. Ndauya kuti ndizorodze zvinorwadza mukati memwoyo yana baba vedu nana amai nevatungamiriri venyika. Ndinorwadziwa kwazvo ndiri mukati mesango ndichiona manyuzipepa ndichiona zvakasiyana siyana asi iri nhau iri pakati penyama yangu sekutumwa kwandakaitwa nababa. Ndibatsirei vana vose venyika nemakambani ose enyika ino nevari mhiri yemakungwa kuti tichiita chimwe chete. Ndine pekundinonotangira kuti nhau yese yanga ichinetsa munyika ino ichisununguka nepasi rose. Saka vana vezimbabwe ndauya nemazuva angu ekutonhodza matambudziko pasi pezuva nemadhimoni ari kuitika yese mukati memachechi. Aiwa ndoo nguva yekupera kwazvo. Saka kukumbira kubatsirwa nekutambirwa nemauto enyika, mauto esoja
raba bawangu remina matu rakati perekeza kuti tisvike nhasi saka ndinosiyira kuva navababa nemufaro wawainawo kunditambira kwavainako asi handina chandinacho kana chokupfeka chokudya kana imba asi pekuvaka ndinapo mastendi ihobho asi chekubata handisisina ndandiri businessman for 15 years kubva kubhindura kusvika muguta reHarare asi handisina chandinacho chandinopupura nhasi irori two-ton truck yandakakwanisa kunoisiya panzvimbo yelexmine palexmine kunova ndo gomo rine chiyera chemhuka ine makumbo matatu inonzi mhembwe yamambotaura ndo kune rori iriko ikoko ndo chega chandinacho chandinochema vana vezimbabwe nepasi rose kuti mudibatsirewo ndikwanise kuenda kune mhuri nekunoona ana baba muonewo mhuri yangu ini ndinonzi Manas ndiri mwana kwachibanda sinongokai kutiudza zvamunofunga mucomment section it's lockdown.